Ndichikuchingamidzai zvekare pano paTrare 263. Vadikani, kurarama uri kuSouth Africa dzangove nyasha nekuti macases atiri kureceiva ikoko macases anorwadza zvikuru. Kana uri kuSouth Africa, ndatishingei kunamata kuna Mwari kuti uve wakachengetedzekawo nekuti macases atiri kureceiva macases evanhu vari kuurayiwa kuSA. Nyaya ndonozvo muzorarasi inyaya yaTafadzwa Ganyawo. Tafadzwa Ganyawo mugari wemuno muZimbabwe, anga aine 30 years. Anga ari mugari wemuZimbabwe anga aine 30 years. Tafadzwa Ganyawo zviri kunzi iye akaenda kuSA after apedza kugraduate musi wa1 September. Aenda kuSouth Africa, akaenda kunzvimbo iyo kuCape Town, munzvimbo iyo inonzi Delft. Ari kunzvimbo iyo inonzi Delft, Tafadzwa Ganyawo akakidnapwa nevanhu vekusaziva. Varume ivo vaive 3 vakaona, vaitaura kuti varume 3 vakakidnapa Tafadzwa. Vakaona vachiona, vakazama kutsvaga Tafadzwa musi wazvakaitika, vakatsvaga mahospital, vakatsvaga kupi nekupi, asi Tafadzwa haana kuwanika. Vakazozivisa mapurisa, mapurisa akatreka mota yaifamba naTafadzwa nekuti mota yaifamba naTafadzwa yaive ine tracker. Pavakatsvaga Tafadzwa vakawana mota iri kuplace inonzi Philip kuSA ikoko. Vawana mota iyi iri kuplace inonzi Philip, pavakasvika pamota vakawana Tafadzwa afa. Tichingoti rest in peace kuna Tafadzwa Ganyawo, zorora murugare. Vanga vachiziva Tafadzwa, Tafadzwa Ganyawo anga ari content creator wemuno muZimbabwe. Pamwe paplatform paaishandira platform yake inonzi Bohere TV, ndokwaaibudikira achishandira ikoko. Tafadzwa Ganyawo futi anga ari pastor. Zvinhu zvinorwadza zvo zvinosirisa vadikani kuti munhu anenge aenda kunotsvaga raramo kuSA obva wazongonzwa zvichinzi Tafadzwa atisiya, atanga akidnapwa. Ende vakakidnapa havana kufonera kana veukama kuti tiri kuda mari yaidhimandi yekuti munhu akakidnapwa kana dziri mbavha vanenge vachida mari. Havana kubvira vabata veukama, vakangouraya munhu vakasiya vamutamba.